kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichirwera pasi mnin'ina bata yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV patinokupai nhau updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. And kuziva kuti manga muri kufungidzira kuti pamwe nhasi handisi kuzobatikira kana kuti chichi. I'm back kunge musana one monya munhu one anoita kuti vanhu veZANU-PF vafe nenzara. In fact vagara vari kufa nenzara but ndinovaonesa kuti muri kutourayiwawo nenzara futi at the end of the day. Nhasi kune zvinhu zvanga zviri kuitika. Vanhu vemuZANU-PF vanga vakapfugamira Mnangagwa kuita varoora chaiko vachidoneterwa mota. One thing chandakadzidza muZimbabwe ndechekuti Mnangagwa akakwanisa kukontrola brand dzemaZimbabweans kuti uoneka ubalance wese wagara urimo muvanhu. Zvinhu zvokuti isusu tinogara takangozvitarisa zvedu tichiona vamwe vangafunga kuti vakangwara vari kupisa, vamwe vaimbi vari kutoendawo vachinotambira mudhuze vachida kuenda kunotwekera mota, vamwewo ndo vari kufambisa vachiti tiri kunzwa kuti izvoni munhu wese anonzi anoimba muZimbabwe achanga achipiwa mota. Saka kubva pakangogadzirwa that propaganda kunotoone vamwe vaimbi vakuenda pascam. But without wasting much of your time, rekeza timboona Mnangagwa panapa ari kuitwa kanyama nemaZimbabweans. One thing chandoda about maZimbabweans, avavhundutsirwa vachikidzirwa nezvemuTV. I don't know kuti pane vafanira vaitombovhundutsira kuti toda kutoti munhu wese anocriticize president. I don't know kana vachinge vari kusanganawo nezvinhu zvakaita sezvizvi zvatiri kusangana nazvo. Mnangagwa ari kuposta panapa kuti this morning I had the pleasure of presiding over a handover ceremony of a total of 21 vehicles dedicated to strengthening the work of the ZANU-PF Women League. This includes 6 Toyota Land Cruisers 300 series VXR vehicles allocated to the top 6 leadership and 10 Toyota Hilux GT6 double cab vehicles which will be distributed across all 10 provinces in support of their grassroots mobilization work. In addition, the Women's League received 500,000 to be distributed equally across the 10 provinces to support various party development and empowerment initiatives. In line with the Second Republic's philosophy of leaving no one and no place behind, I also handed over 5 Toyota Hilux GT6 double cabs to the Young Women's for ED as affiliate body comprised of the youth and young women who instrumental in advancing government and party programs. The Young Women for ED also received 100,000 to support their activities in mobilizing the youth through various empowerment initiatives across the country. These donations have been made possible through the generous support of a young patriotic businessman, Mr. Wicknell Chivayo, whose philanthropy and charitable commitment to national development are exceptional. His dedication to our revolutionary mass party ZANU-PF and his deep belief in the empowerment of women as young people reflect the true spirit of our national philosophy that nyika inovakwa nevayo. I applaud him and encourage other young business people to emulate such outstanding patriotism and efforts to advance the developmental agenda of our beloved nation. Apedza zvake Mnangagwa ndotsamba yake yari kunyora, but today I don't want to waste much of your time because zvakawanda zviri kutaurwa nevanhu and tofanira kugara tatopinda toonesana kuti maZimbabweans vari kuti kudi. Right, 2 million nearly 40 million rands wasted on party cars while there is no basic medication in hospitals, schools have no infrastructures, equipment, roads are in display. May God, this thing is the worst thing to ever happen to Zimbabwe. Where is the military? Right, zvonetsa military yakapuwa mota, but this comment iringondi bata guys, you know, kumuzvipatara kuna mishonga and this one is not a secret. Ma radiotherapy machines aya anorapa cancer asati aiswa nanhasi hapana chati chaactivatwa izveso chekuti tingatonongedzera tikaningirina. I don't know kuti these guys what are they even doing up to now. Mwari kuti yes, Zimbabwe became a state of handing over cars. Always daily news from the president is cars. Imagine, that's what I'm saying. Mnangagwa akakwanisa kugadzira chimforimbo ndokutanga kuwedzera kuexpose udzungairwa maZimbabwe instagara tinawo kudhara, but Mnangagwa is there
to expose ubenzi hwese huri mune vanhu, because unoona pane mamwe machangwa vanouya vachigwadama vachiomberera vachipuhwa midziyo iyoyo. Munhu anenge ari right zvake pamwe pacho anoda kuti avaonese kuti tiri kuzviziva kuti mota muri kupa, yes, but inini what I believe, ukaona munhu achikwanisa achipuhwa mota, ngavatenge maakwa. Hapana chakashata pakutengerana akwa nevanhu, because it's affordable, so that kana unokwanisa kutengera almost everyone. Kana vakati toda kutengera vanhu vese vanosupporta party yavo, it makes sense, because munhu wese, what I believe, ukaona uchiri nenid yekutengerwa mota, you deserve a small car, kwete mazihombe. Hombe iyi kunenge kwakuda kutonetsawo. Kutarana chokwadi cheko munhu ari in need of a vehicle, munhu ari in need of a car, anofanirwa kungota se kuzvitengera ega. Asi kana ari in need, asina kana ari kuda kutarisira kutengerwa, ngaatengerwe diki inotanga kutengwa nemunhu wese anenge achidzidzira kuningirikina kutenga ningirikine. But zvinhu zvinongorwadza kuti mari iri kungospendwa ichingotambiswa, dai iri kuitiswa zvimwe zvinhu. I know and I understand kuti vari kutaura vachiti mari iyo zvasponswa nawiki neuchivhayo, but what is the purpose kuti wasponsor zvo zvinzi tikuchita handover from president? Amen. Pfungwa dzedu dzinosiyana mafungiro, pamwe isusu tagara tinenge tine chihondo mupfungwa. Okay, point of corruption say this is not for the development of the nation, because these are all ZANU-PF programs that does not benefit the people of Zimbabwe but just maybe 1% of the entire population. Mnangagwa anotoda kubatsirwa. I think vanhu vari kuningirikini yake inini I think zvinofanira kuitirwa. Mnangagwa usangoitira vanhu veZANU-PF chete zvinhu kana uchiita zvinhu. That's where my problem is. Mukambana matoti makutota kuti this one we are giving the youth, nekuti muyouth weZANU-PF wakuti wapa the youth zviri kugadzira development yani, you are doing everything zvamunokwanisa even nemamwe ma-state resources angazvisa benefit munhu weZANU-PF chete. Kana mafunga kuda kupa vanhu ipai chinongonzi muyouth chese, ndozvinoita mapresident edzimwe nyika wozve. Kuti ngoti ndoda kupa vanhu vanongoti supporta vepati yangu, saka kuti munhu wese aita muZANU-PF. Kana vanhu vacho vamwe vacho vaita maZANU-PF udi mumwe wapari niko boss, pane vamwe vanenge vatoti muline vakabvira kare nechizanu ichi. So that's what I'm saying. Panofanira kutogadzirisika ipa boss pari kubhaizika. Aina umana ndiri kungoona munhu wese ari kungocomplain. Handakana wani munhu anomuona ndakamboona anotaura zvinhu zviri kind kuna Mnangagwa. I don't know why. Antombozive kuti sei vanhu vatingataure zvinhu zvakanaka pane ningirikini ipapa. And inini I blame ma-advisors aMnangagwa, ndo madofo ekupedzisira, because vanomusiya achita zvinhu zvisina basa vachinyatsotoziva kuti panapa mudhara ari kubhaiza, but hakuna wana anombosumuka achita kuti mudhara apa pabhaizika, mudhara apo uri kunyeba zvauri kuita izvi. Vanongosiya vakadaro kutoti id huchi shumba murambwi. Manje mucharambwa nevanhu muchingoramba muchingodaro. In fact makarambwa kudhara ndo zvakakonza kuti murambwe nevanhu, because you have to get to the point yamunotarisa kuti aiwa toita sei, todii kuti tinge tichiningirikina kuti tinge zvinhu zvichiita. Izvo muri kubhizi kuti tazodoneta mota tazodai so tadii zvaita, ende mutotengerana ma-off-road ega because mutoziva kuti road dzakashata. Maministers ake vari busy kubhegana mavetera tikukumbirwa yatedhiri imi pachikoro pamakadzidza mounganidza makombiyuta isi tozouyawo seningirikini tozotengawo seministry yedu tozotengawo hafu yemakombiyutas anenge asara. Like seriously kupinda muoffice kuti unoconvince vanhu kuti uyai tiende tinobhega, marapta ese nemachiesa ari kungotengerwa vanhu hazviri kuzodii mangwana. To me it doesn't make sense, but one thing that I like, maZimbabweans vagara havana kuningirikina, havana kupusa, vanogara vaonesa munhu. Hazvibatsire izvi kuswera muchingopanana mazimota zvekungoningirikina. To me it doesn't make sense, honestly speaking. But anyway, I don't want to waste much of your time, because ndikada kuniramba ndichiwasta time yenyu ndichitaura zvinhu zviri kuningirikina izvi, munogona kuzowedzera makutowedzera kurwadziwa. But vanhu vari kusafa hama dzangu muzvipatara, mushonga hamuna, mabasa hakuna, mota idzodzi dziri kutambiswa, ngapagadzirwa mafactory. Sometimes inini hangu handiwirirane nema-ideas avo vanenge vachizotaura aya anenge achitaura nachiwenga aya kuti mune muchida kunzi musupportiswe ZANU-PF within ZANU-PF yoramba ichingobuildana ichingomonana ichingodaro yekuti anotomboya. Sometimes I agree with zvimwe zvinhu zvaanotaura,
the new version of chiwenga yapo zvekuti kana muri kuti mune mari yawanda ichibho vakaika mafactory kuti vanhu vana vaone mabasa vashande yakandonditira boyo ndikati but I think this guy chinja ari kuita ichi chinhu chitori right. But anyway, muri Zimbabwe like sekuti ndazviita sorry zvenyu nhasi tine kanigirikini tine tuma faults tutangoito pama lights edu lightning pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika. We are facing a lot of challenges kuno kukuliant studios, so please forgive us, but manje tinge tazvigadzirisa zvinenge zvaita bo tobva taita se teta kunyatsoona na lightning yakanaka. But without wasting much of your time and before I disappear panapa, zvakakosha izvi vanhu vese vanda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa ma-FNB business account vasina ma-work permits kana kuti ma-study permit. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen, ndiyo yega shasha ndo vanhu vanogona kukuregistera zvinhu izvi uri kwauri ikoko, ende aunide kutravela kuenda kwavari, vanokuitira vari kwavari iwe uri kwauri. So contact mukoma Owen on the numbers that are showing on the screen, vakubatsire vakuitire plan anditi. So chinodiwa ipapo ipassport yako iri valid yokapinda nayo pabhodha iyo, unokwanisa kuita se kubva watobatsirikana.